Saka chiwhatsapp chakandipa chekutaina pabhozi zvanga zvisi imagine jai hapana aiwa mayazwa ndozvazukureva ndomono kwesa kana face yangu chofa picha yake ati abase izvo kana maprofe vino kuna saka na toilet zvakana kana booster ro sondo bude tipira ho zvoma mapono na takuno balance makadiwa. Keep watching my TV! Don't forget to subscribe and like! And like! Yes, I am! Please,